Vidari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu. Tadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Makavikawo chitupa changu. Inini ndauyawo pano kuti munge muchizondibatsirawo zvimwe kuda ndinokwanisa kubatsirikana. Ndatouya pano ndakatodzikisawo hasha dzangu zvekare ndichizvininipisa kuitira kuti kana pakazowanawo vanenge vachindituka vachindishora, aiwa ndinongoti Mwari ngavave nemi nekuti amuzive exactly what I am going through. My story, it goes on like this. Inini mukoma ndakasiyiswawo chikoro nemukomana wangu uyo wandainge ndichida. I was supposed to go to university because already painge patori nemasponsors vainge vari willing kuti vange vachizondiendesa kuuniversity, but in the last minute uyo akazova murume wangu. I think akabva azongoshandisa godo riya rekuti iye ainge asingadi an educated wife, since iye ainge achingoita zvake zvekudriva makombi. Mukomanashi results akati auya A level zveshuwa ndakatouyawo ndakapasa. Then iye akabva azoti ainge achida kunditora out for a date. Mind you, tainge tisati tatotanga kutorara tose. I had kept myself from a young age kubva zvandakatanga zvedating ndichiti uyo achazondiroora ndiye achazondibvisa umandara, but iye he had other plans zvake for me. We then went out for our date. Ndokubva andidelaya tiri koko outing ikoko. By the time patakazodzoka kumba, it was too late mukoma zvekuti ndega ndakatoona kutoti vabereki vangu there is no way that they are going to allow me back indoors. Iye akabva ati fine, let us go to my place. Ndaichema mukomanashi achidriva kombi yake tichienda kumba kwavo late at night like that. This was the first time kusvika nguva dzakadaro ndiri panze nemukomana, even though vabereki vangu vainge vachimuziva, but aiwanzokuuya obva angopaka pamba achindisiyirawo chingwa nezvimwewo zvatichifanira kuzoshandisa for breakfast the following day. Taisatomboita more than 20 minutes because kasista kangu kanenge karipo kaineni, but on this night it was very different. Takabva tazoenda tose kumba kwake. Takazoti tichinosvika kumba kwake iye akabva azondipromisa kuti we were not going to sleep together. Iye akabva ati acharara zvake pafloor, then inini ndobva ndarara pabed. I was happy mukomanashi, but akabva azotanga kucomplaina achiti ari kutonhorwa. Ndokubva azouya mumachira. Paakauya mumachira mukoma ndakatonzwa kutoti munhu uyu ainge asitomborina kupfeka kana anything. I tried by all means fun way kuti ndinge ndichirwidzana naye, but he overpowered me. Ndokubva atoti uri mukadzi wangu iwe, why are you refusing? Kasi unomwe munhu waunoda. We fought so hard, I think for about 2 hours mukoma achingorwidzana neni. Ndo paakabva azongoisa penti randainge ndakapfeka paside akabva atotanga kuita bonde neni. Apa zvairwadza sei because I was really dry kunze uko. Apa it was my first time zvainge zvichirwadza. Mukoma he then broke me akabva andibvisa umandara. Akati andibvisa umandara ndakangoramba ndichingochema. Apa ndainge ndava kuchema about my doomed future because I thought kuti after university iyewo achigadzirisa zvinhu zvake, because ndaidawo kuti aite course. Ndainge ndagara ndichingomukuridzira kuti wadii waenda kana paHealth then ubva watanga kudzidzira mechanics ipapo kuitira kuti inini ndichigraduateawo newewe unenge uinewo something chaunenge wakabhesa nacho. I never trusted nezvinhu izvi zvekunzi munhu katoita driver wototi I'm going to be a driver for life, but iye ainge achitoti ndokubasa kwake ikoko. Mukomanashi ndakarwadziwa kusvika kwekupedzisira. Mangwana acho makuseni akabva azodana vana mukoma vake vakabva vauya vakataura neni vakati mainini ndo zvatovapo, just make sure kuti you just live with it. Ivo vakabva vandivimbisa kuti iye achange achizondiendesa kuchikoro, but varume havatombodi kuona mukadzi achiprogressa. Vanotosarudza kuti unge uchitongoramba uchienda down. Mukoma nhumbu yakabva yabata. Vabereki vangu vakarwadziwa nazvo because of the sponsors, and ndainge ndava kusakwanisa kuramba ndichingosponsewa nemasponsors iwawo. Mukana ukabva wandidarika, but still shungu ndainge ndiinadzo.
sisi nabankuru vakabva vati mainini kana muchida kuramba muchienda kuchikoro isusu tichakubatsirai nekamari ako kanenge kachiwanikwawo nabamunini tobva takubatsirai moenda kucollege. So I kept on going hangu kucollege ndava kuita mabusiness studies. Ivo baba vekwangu ndainge ndichivaudza kuti madii mangotsvaka kakosi kekuita because hazvizivikanwe, maybe mangwana tichazongokaruka tawanawo mukana wekuti we will move out of the country, but vaingoramba vachingosimbirira basa ravo redriving. Fine mukoma, ndakabva ndapedza zvidzidzo zvangu zvose ndokubva ndatanga kufamba mumaembassies akasiyana siyana ndichingotsvakawo majob opportunities. Ndo pandakabva ndazoapply to this other company that is here in South Africa. I was even surprised ndichitowana a job letter ndikabva ndatanga kufambira nyaya dzacho ndichienda kumaembassy. Mukoma, zvinhu zvikabva zvatofamba negwara rakanaka. Baba ndo pavakabva vazonditevera. This was soon after ndauya kuno. Saka dambudziko riripo nderekuti inini mapepa angu ari perfect, ari right, ende kuti ivo mapepa avo ange achiitwa zvava kunetsa mazuvano because havachangodi kungopa isusu vanhu vanobva kuzimu mapepa just like that. Taka apply for a spousal visa but harisati raapproviwa zvavo. So ivo baba vanotongorarama neupenyu ihwohwo hwekuti kana 3 months dzavo dzavanenge vapiwa papassport kana dzapera vobva vazombodzokera zvavo vonodhindisa. Pavakatanga kuuya kuno vainge vachidriver. I then reminded him kuti since inini ndainge ndiine mukana wekushanda ko ivo vadii vangodzokera kumusha vakanoita zvavo mechanics vakabva vandituka vakabva vati unofungidzira kuti nezera rangu ndingasiya mudzimai muno mujoni ndoti ndava kudzokera kumusha ndonotanga kudzidzira mechanics. Kana wangofunga kuhura hura zvakanaka, kana kuti ndobva pano pamba pako then ndoenda ndonogara kwangu. Mukoma, takatomborarama our separate lives, iye achigara mudining inini chigara zvangu mubedroom mangu. Iye akazogumisidzira manje adzoka ega mubedroom, ende nyaya iyoyo haina kuzogadzirisika because ndakamuudza kuti saka kana ndiri hure uri kutsvakei pamba pangu, chibva ka pamba pangu uri kudei nehure, why are you trying to plan your life nemunhu waunoziva kuti anoita zvechihure. Saka nyaya iyoyo haisati yagadzirisika. We just returned back into staying together as normal, but mumwoyo mangu nyaya yekunzi ndakatukwa kunzi ndiri hure haina kubuda. So pose apa murume ainge achishanda kune imwe kambani iyo yaainge achishandira achiitawo zvekudriver matruck, but pane paakazosungwa achisungirwa mapepa. Lucky enough ndainge ndiine kamari kandainge ndiinako ndikabva ndaitira e-wallet mupurisa wacho uyo ainge amubata pane imwe roadblock painge pachidiwa 2.6 ndikabva ndatumidzira 2.6 iya vakabva vazomureleasa. Iyewo murungu akabva ati handizvikwanise zvekuti ndinge ndichishandirwa nemunhu asina mapepa, but murungu aitozviziva zvake kuti murume permit haana. So murume kubva ipapo agere pamba mukomanashi anongoitawo zvimabhindauko zvekutoti unotongoona kutoti hapana kungotambura koga. So inini I feel as if he is now like a parasite in my life, nekuti dai akakwanisa kuita makosi awo andaimukurudzira kuti ange achiita, as in ndakambomuudza kuti dai waita boiler maker kana kuita mechanics apo patainge tichiri nemukana patainge tiri kuzimu. Akaramba mukoma. Ndo makosis mamwe ekuti kunoku kuwana kwako mapepa kuri nyore kuti unge uchiwana mapepa acho, but iye manje akaita nharo akati nezera rake haakwanise kuti ange achitanga kunogara padesk, anongoda kuita izvozvo zvedriving. Zvino titarirai muone kuti driving yacho hakuna permit yaunopiwa kana uri driver. So kana ndikazomutiza murume wangu uyu, kana ndikamutiza ndikamuramba, ndinganzi ndiri wrong here. Already mukomanashi pane imwe imba iyo yandakatoenda ndikatonoona. Imba iyi it is kuma estates, but not ma estates aya evanhu vari ultra rich, evanhu vangori normal. So ndichinotsvaka imba ikoko ndiri kuitira kuti iye asazowana mukana wekuti ange achipindapo pacomplex ipapo, because kuti unge uchipindapo panotoda uine chitupa chemuno muSouth Africa kana kuti munhu ane permit. Hapana muzimu anopindapo anongoshandisa madays. I am doing this so as to avoid him. Kana ndikazoita zvinhu izvi zvandiri kuplana kuti ndinge ndichiita, ndinganzi ndiri wrong here. Iye ndiye akatadza kushandisa wani mukana paainge achiri nenguva yekuti ange achishandisa mukana. Please advise me before I take any further step.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi inini ndini ndava kushanda, murume haachashandi because kuti awane basa rekudriver iye asina permit, it is proving to be very difficult. Pataiva kuZim ndakamuudza munhu kuti ita course yemechanics but akaramba. Inini I did my business studies. Currently I am working, I have a permit, everything is just up to date. Iye manje ana mapepa, each and every 3 months anoenda kubhodha achinotendesa mapepa. So he is letting me go backwards instead of going kumberi. Ngativabatsireiwo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndauyawo pano ndakazvininipisa. Vanhurume paya patinenge tichinzi nevakadzi vatinenge tigere navo, please upgrade yourself. Kana ukawanawo kamari mudzimai akakuti mhanya unotora license, sure mhanya unotora license, because kumberi kwazvo uko ndo paya pekuti munhu anobva aona sekunge iwewe haunyasogone kuronga. Tarirai muone kuti mukoma vedu nawo vava kungosara pachena apa vahanzvadzi vedu. Ivo vari kuti zvinhu zvavo muno muSouth Africa zvinhu zvavo zviri well organized, saka murume vava kuona sekunge ari kuvadhonzera kumashure. Hameno kuti munopaonawo sei vedare. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume ane makore 32 years ekuberekwa. Ndauyawo pano platform penyu kuti ndinge ndichizongoshiya nemi izvo zvandakaita. Mukoma Nash, ndainge ndiine friend yangu uyo wandakambogara naye. Friend yangu uyo munhu wekuti aishungurudzwa namukoma vake, kunyanya sei naamai guru vake, mudzimai wemukoma wake. Izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti iye ange achizobvapo pamusha apo pavainge vagere ndokubva azouya akatanga kugara neni, but still mukoma aingoita sekunge paine mhepo dzakashata dzainge dzichingomuteverera kuzonosvika tichizoendawo kumasowe rimwe zuva ndokubva azopiwa chikwama. Akanzi endai munotenga chikwama mobva mauya pano nacho chikwama ichocho namadzibaba avo vainge vachitibatsira. Akazoti awana mari akabva anotenga wallet mutown ndokubva azotoenda akanopa madzibaba vaya. Chikwama chiya chakagara for 2 weeks chiriko kumba kwamadzibaba. Zvino takazoti iri Friday, musi wataifanira kuti tinge tichipiwa mari dzedu dze-fortnight yatainge tashandira, ndokubva azofondwa namadzibaba zvikanzi usati waenda kubasa pfuura nekuno. Takatoenda tose nekuti ndainge ndiine munamato yanguwo iyo yandainge ndichida kuitirwa. Madzibaba vaya vakabva vazomupa chikwama vakati mari yako yose iyi ndikuda kuti unge uchiisa muchikwama imomo. Mukoma mari paakaisa muchikwama ndo patakabva tazonzwa mukoma vacho vava kufona vachiti ivo amai guru mudzimai wavo ainge achirohwa nezvinhu zvaainge asingaoni. Tikabva tatoziva kuti zviya zvatainge takaudzwa namadzibaba vaya chainge chiri chokwadi, because ivo vakati ndoda kudzosera zvinhu izvi kumuridzi wazvo. Saka iye paakazonzwa ivo mukoma vake vava kuti iwewe mupfanha waroya mudzimai wangu, ndikuuya kuzokuuraya. Then akabva azotiza zvedi. Mukoma wacho vakatosvika mukoma vainge vakatsamwa. Takazotonzwa nemakuhwa kuti hanzi vainge vakatobata bhemba, but bhemba iri vainge vakarihwandisa muzijaketi ravo. Iye akabva azongonokumbira murungu mari ndokubva azotiza, hana kana kuzombodzoka. Saka akabva azondifonera one day ariko kwavo kumusha. Ndikabva ndatoona kutoti ko ingawani muchinda ainge ava kutofamba nedouble cab yake yakanakisisa. Ndakamubvunza kuti ko mari yacho ainge akaiwana seiko within a short period of time, because paakatoenda kumusha akatoenda asitomborina kana foni, akatotengesa foni iyoyo kuti tumari twacho tunge tuchibatana. Akabva andiudza kuti ainge ava kuita madhiri ekutenga plumbing supplies achimasupplya kumaplumbers zvekare nemahardwares. Ndakabva ndati shamwari ndipinzewo mudhiri, ndatambura ini sahwira. Then iye akabva azoti handingakubatsirizve uriko ikoko, huya kuno. Mukoma ndakabva ndadzokera kuya very fast ndikatonogara pamba pake muchinda wangu uyu. Zvino akazoti iye zvinhu izvi anopota achinonozvihodha kuMozambique. Ndakabva ndazobatana naye tiri munzira. Mukoma ndaitofungidzira kuti tikuenda kunohodha, but along the way ndo paakabva azotanga kuchinja nyaya. Akabva ati iye
ainge ari munzira kunoona sekuru avo vakamubatsira. Ndakabva ndati it is fine, kana vakakubatsirawo neniwo vanokwanisa kundibatsira. Takazosvika pamba pasekuru vaya mukoma, ndokubva ndatangawo kubatsirwa. Zvino dambudziko riripo nderekuti mhiko dzacho dzandakazopiwa inini handikwanise kuti ndinge ndichidziramba. Mhiko idzi dzandakapiwa mukoma ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichirara nemukadzi at least ane makore 68 kana kuti 70 years, kureva kuti ndinofanira kutsvaka chembere yandinoita nayo bonde. Chembere iyi ndinofanira kuti paya pandinenge ndapedza kuita nayo bonde ndobva ndatanga kuiyamwa sikarudzi yayo, ndichidya urume hwangu hwandinenge ndarasira mairi, zvekare ndichidya mafluids aya anenge abuda mairi. Chembere iyi zvino ndo situation yandakatarisana nayo. Ndakangopiwa chinguva chipfupi mukoma kuti ndinge ndichiita zvinhu izvi. Handizivi kuti ndichakwanisa kubudirira here kana kuti ndichatadza kubudirira. Ndangouyawo pano mukoma kuti ndinge ndichingotaurawo nyaya yangu. Kana zvikazonzi inini ndinenge ndafa, kumberi uko kwandichazoenda Mwari vanokwanisa kuzondiregerera because ndinenge ndareurura. Hanzi ndiyo first stage yacho iyoyo. Ndinofanira kutsvaga chembere at least ine 60 years 68 years kana kudarikidzira, then ndobva ndarara nayo. Kana paya ndazoproducer ndobva ndatanga kuyamwa sikarudzi yacho ndichimedza masperms angu zvekare nemafluids acho anenge abudamo mumaprivate part echembere iyo yandinenge ndarara nayo. Step number 2 ndakanzi azviite kuti ndinge ndichiudzwa ndisati ndakwanisa kudarika pastage 1, nekuti pastage 1 apo ndipo pandichange ndichizosimbiswa. Zvino ndinotya mukoma kuti zvinhu izvi zvandiri kuda kuita zvinhu zvakafumuka. Hey, vedare ndo message iyo yandakatsvimidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi kana ukatambura, ukanyatsokutambura mukoma nashi, izvo zvokuti unoenda kuchechi unozvikanganwa. Hanzi ndakazototi ndava mudare ndikatanga kuzviseka kuti but inini ndiri mutende 1, ndakakorerawo 1 muPentecostal church. Saka izvi zvabva nepi izvi zvandava kuita izvi? But I was already in that situation. Ndo mhiko dzangu idzo mukoma dzandiri kufanira kuti ndinge ndichitevedzera. Hey, pakaipa.